Botswana's incoming president, Duma Bako, he said he wants undocumented Zimbabweans to be legalized by granting them temporary work and residence permits. Sanapena mashoko anobuda nyogwa notice now good news for Zimbabwe. Tiona kuti the upcoming president aiwa Nyika Botswana anouya aitara mashoko afarirwa nenyika yeZimbabwe chiti aiwa ndoda kukupe mabasa vakomana venyika yeZimbabwe pamwe chete nekupe mari dzenjo permits. Sanapena mashoko anobuda nyogwa panapa kuti subscribe like or turn the bell icon. Tipinda panapa mu263chat.com vakomana anobuda nyora chiti in quotes, they do jobs that would otherwise not get done. They come in and are undocumented. Then their access to amenities is limited, if it is available at all. And what they then do is they live outside the law and they commit crimes, and this brings resentment. So what we need to do is to formalize, have a proper arrangement, and recognizes that people from Zimbabwe are already here. Tomashukwa nomuda tauka pana Duma Bako atona kuti aiwa ari achataura mashoko ari very shocking. Atona kuti nyangwe nemamwe ma-leaders vanapa vari kuti shamisika nethis pomb iri kurohwa. Aiwa naDuma Bako ataura mashoko ekuti aiwa inini vakomana maZimbabweans agara tono munyika make yeBotswana, so kuti titi vanyime access to work aiwa vangatopedzera kuita macrimes, but the best way takupa pamapermits nemabasa. Mashoko anobuda nyogwa pana pa263chat.com. Tiona kuti aiwa mashoko awa mashoko afadza mugari wese nyika yeZimbabwe. Zvamozoti nyika yeZimbabwe mabasa anga anotinetsei kuwana. People vanopedzera pakuita zvavasina kudzidzira kana zvasina kutrenerwa kana zvavasiri skilled off, but panapa Duma Bako akuya richiti aiwa vakomana hoyai tudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Abvina comment section medu, musaona subscribe or like, pamwe chete turn on the bell.